Hurumende yava Mnangagwa yotaitena masikuruzi kune ma illegal foreign currency dealers kana kuti ma money changers muri ya Zimbabwe. Ave mangwana nakanaka kusangana kwatukuita zvekare pana pa channel yenyu yepaurimbo TV. Tichitenda isusu kune wese asarudza kuti munzwe nhau dziri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Tongoti kana ngari first time yako changutanga kusvika paurimbo TV, unokurudzirwa iwe kunge uchibaya pa subscribe panenge pachibuda pa screen. Ndiko kuitira kuti unzwe zvakare nhau dzatinoposta isusu maawa ega ega. Tisingapedze nguva, rega tikuzivisei zvekare zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Kune mashoko ari kutenderedzwa mukati menyika yeZimbabwe ari kutaura kuti pane 65 ma illegal foreign currency dealers kana kuti ma money changers avakasungwa, avo vakaendeswa kumazitare edzimhosva vachipomerwa mhosva yekunziwo, vari kuchinja iwo zigi pa black market nemutengo wakakwirira iwo. Zvakare izvozvo vamwe vavo vari kunzi vakabatwa vane mushini weswipe mure Zimbabwe inova iri nhau iri kunetsa mukati menyika yeZimbabwe. So pari kunzipo pakabatwa 65, again pari kuzonzi pane vamwe 25, saka uchiminzi vese vave 90 ma illegal foreign currency dealers kana kuti ma money changers ava vabatwa. Endewo pari kuzotenderedzwa mashoko ari kutenderedzwa muma WhatsApp achinziwo anzi vane 3 years dzavachaiswa mujeri. Asi bato reZANU-PF pana patiri kuona isusu kuti razviramba rikati aiwa havasi kuzoiswa mujeri, asi vachange vachizoenda kumazitare edzimhosva. So nezoro tiri kuona isusu kuti vakamboenda kumazitare edzimhosva vabva vanziwo nhau yavo iyi iri kufanira zvakare kuzodzoka musi weWednesday at the Harare Magistrate Court vachizotongwa nhau yavo. So panapa ndine post inini yabvawo kuthe ZANU-PF patrols inova riri page rebato reZANU-PF. Apo pavanyora nhau iyi yema WhatsApp messages ari kutenderera achinziwo ma money changers vese vakabatwa vari kufanira kupiwa 3 years jail term. Saka ivo vebato reZANU-PF vari kuzviramba mushure mekunge vaisawo post iyo vachiti there was a WhatsApp message which circulated saying the illegal money changers who were arrested have all been handed a 3-year jail term. Nothing can be further from truth. As a matter of fact, the 65 bail ruling has been deferred to Wednesday at the Harare Magistrate Court. Nomatsanangura vaita vebato reZANU-PF kubva kutwitter iyo yeZANU-PF patriots vachitivo hapana chokwadi chati chava kuzivikanwa, asi 3 years dziri kutaurwa muma WhatsApp messages. Kwete isusu tongoziva chete kuti havari kudzokera musi weWednesday kumazitare edzimhosva kuHarare Magistrate Court vachitongwa panhau yavo iyi yekutenderedza kwavari kuita mari yekukwidza kwavari kuita marets. Sekuziva kwamuri kuita kuti reti varungwerekana namangokwidza mamoney changers. So again tisati tapedza nhau iyi, pari kuzotendedzwa zvakare mashoko ekuti pamamoney changers ava vakabatwa ava 65 ava pari kunzipo pane 1 aitarisirwa iye kunge aine muchato wake svondo rinori muri yeZimbabwe, asi pakabatwa apa zvinhu ndosabva zvaenda musango. So according to news dziri kutaura dzichiti the 65 bail ruling has been deferred to Wednesday. One of the illegal foreign currency dealers who appeared in court over the weekend missed his wedding on Saturday after he was remanded in custody pending bail application today. Ladimir Ruvisi of Warren Park 1 told the Nation Prosecution Authority vetting officer that when he was arrested on Independence Day, he was looking for USD to finalize his wedding preparation. He was arrested together with the other 64 suspected dealers in a blitz in Harare, where a team of detectives was conducting an operation against illegal forex traders. Saka muri yeZimbabwe ndozviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Saka uyo anonziyo Ladimir Ruvisi ari kunziye mumwe wema foreign currency dealers kana kuti mamoney changers ava akasungwa apa iye aitarisana nemuchato wake musi weSaturday. Ndofunga Saturday yatikapfuura iyoyi. Zvisine izvozvo ndizvo zviri kupisa mukati menyika yeZimbabwe. Saka tiri kuona isusu kuti government yava Mnangagwa pamwe chete nemapurisa ezatara P havasi kutoda mamoney changers kunzvimbo dzese mukati menyika yeZimbabwe. Zviri kunzi wese abatwa ari kubva atosungwa, ari kubva atoendeswa muri yeZimbabwe. Izvi zvisine zvinhu nhau iyi iri kuzodzoka zvakare mukoti
nofunga mangwana Wednesday unova uri muswa 24 April 2024 ndopanongo ari zvakare kumastare edzimosva tichange chingokuzivisa zvinge chingetika kuti zvafamba sei vapiwa here mutongo here wekuti vagare here mujeri kana kuti vabadariswa bailout tichange chingokuzivisa zvinge chiitika tiri tese pano paurembo TV zvisine ndodzo dzanga takakubatirai ari mangwana nakanaka dzimwe nawo futi munodziwana mumaawa anotevera tinenge tichikupai zvakare dzakasiyana siyana dzinge chiitika mukati menyika muve nezuva rakanaka kwese kunzvimbo dzese dzamuri vatariri.